ndakapfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bells wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekumozambique, kubeira nekumaputo, kuzambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika. Vanoda kutibata pamunashe Bells. Robai runare panamba dzinoti 263-719-450-009 kana kuti 263-788-954-165 muHarare. Inini ndine nyango yakadaiso ndakapiwa kugara naSABHU. Pandakapiwa kugara naSABHU ndatemba nyimbo pepa. Pandakatemba poyo baba mtumba wanditi apa ndikuita sei pakutema apa murabanga. Ndizvo ndambomira kutema. Pandanoona SABHU ndati apa ndipepa mukandipa pepa iyi. Ndangindite sei ndimire. SABHU wandita ikaita sei endoita zvodakita. Ndasvika ndachera foni che. Papaya mai mtuka wandimisa futi. Ndiwo vanhu vakuru hausikunzwisisa pana vanhu vakutisiya iwe hausudosiya fondisheni vafuchira saka ininiwo ndosaka ndakazouya kuno kuti ndaitawo mwana akafuchira fondisheni ndiani? ndaamai. Ndaamai. Saka amai ndowakakwira dareka baba ndovandikakwira. Wakaita sei baba? Baba vakazozvikiro pandapiro ndaudzwa naSABHU kuti wakabva ndatanga kutakura zvidhina. Ndakatakura zvidhina zvangu zvinokwana kuita 3 marodi 3000 zvidhina zvangu. Pandabva ndazviunganidza panzvimbo pandaida kuvaka. Baba mtuka ndinopa wakauyawo nehasha dzawo wakandibatira demo nandakatomira kumashure wandisumudzira chidhina wati ndokuuraya kuzinza handina kana chandingakwanisa kana kuitira panguva idzodzo wandisikidzira demo handina kana chandingaita. Tanga tatotakura dhekuesiro wanditi bhisechi zvidhina zvenyu muno. Munhu wakakwanisa kutaura naye nasekuru wangu anoita kufira ndowakakwanisa kutaura nawo. Ina handina chandingataura nawo. Zvidhina zvavo zvichiripo? Zvidhina zvangu vakatakura zvese vakandozvikanda mvura zvinhu zvachanzokwanisa. Vakadei? Vakazvikanda mvura parodi. SABHU Varipo panze. SABHU yayapo ari unotama yaipakata SABHU ane mwana ngabudze mwana panzi mwana wefridge still mufridge mangu uyo awani kugara wakapawana sei? uyo akawandira chingoti SABHU kugara taurisa unomuniswa kanondo inondaisasvakaiva uyo akaya achiti SABHU kana pogara ndarora ndimukadzi wangu nemwana ndipiwo pogara andaenda pataizoti apa hapana munda wemunhu pangona vari keshedi kufamba nemastendi kufamba isuka patakasvika kuisa uyu makaenda muri megani here kana ndakaenda nasekitari wangu nemwe komiti member inoruva kwese kwese vanti vajeni vanoti kana tarongana chinhu vakazoona kuti chinhu ichiye chala kufuyera vanobva vaenda kudivi saka ava ndivo vangu vachifamba nayo kana vari kuna ndizoti vauya nauyo makaita muangani takaenda nasekitari ivo ndakandavaudza futi vatomsoni vacho Thompson vacho. Saka pamukapa imimi kwava zvavari kuitira kumwana uyu iwa unopuwa ripoti yavo. Ini ndakaipiwa vakatofona wati from Harare vandifotera iwe ndazwa kunzi pamunhu pamwe ndakataiwa inana pamunhu pamwe pamunhu stand iwe mundawe ndakapiwa nenini naDA anapiwa naSABHU anapiwa na chief wadzwa here hapana zvaunozori mwana kudiki stereke akati inini here mutana sika kuground muone ground kuti rakamira sei kwete kupopota muri kuHarare vakadzawo kuno kwanga ari bishi kuita sei kupopota futi vachipasa chifoundation yemwana uyu panzvimbo iyoyo hapasi pamunda pavo papo
munda wa mugano wawo auzive mugana wonotouziva pauri munda wawo uri pamutemo munda wawo uri pamutemo itoziva pauri kana vadaro munda uri pamutemo chacho kumwe kwesoko anga maextra ekuti munhu anongojaja nemaziso kudai oti munda wangu kwese kwese munda kura yatibvume yakaramba utara munhu shwaka yakuti bona pandakazomusuta ndikataiwa nyaya yezo waitezo ndakamutenda kupolisi akatoya kupolisi aoneka kupolisi vapirwa zvakapindwa kupolisi saka ndakazotaura chienda kwachitopiwa chisamoni kwakasamoni wavo dare rekutanga rachavana kuuya ravakasamoni rechipiri ndipakange pane horidhi nhasi ndipawazokwanisa amai ndinapadzana niko amai ndokumbira kuti mbokuda panzi ndai panzi simukai mama simukai mama aishi hamusundwa aishi ndai panzi hayi asiyako munoda kunzwise chimwe chinhu kana wauya usina kusunga uri witness unogara kuseri unomirira mukana kuti nguva yako ita sekwani hatirambidze munhu kutaura nokuti dare rineri rakasununguka ndokupa kuti nyaya yedu izadzisike but tikaona unge unoda kuti challenge stereki tikubudisa panze nekuti une shungu stereki dzokupfuura munhu asungwa satobva tazoona kuti iyo ndo honzero kana kukanda pai panze kana ukadyiwa nenyaya utoziva kuti adzima yako ndovakudyisa nokuti ndova nenyaya iwauna nyaya ndatozvoona kudhara saka kana watadza kutaura apa inini munda iwoyo ndewangu sabva kugara ikuno watarisa kuti munda iwoyo ndewangu ndakaupuwa zviri pamutemo 1993 tichisvika paskimu tiri 30 mafamasi tine plot yekudiridzira tine plot yedryland muskimu imomo plot number yangu i29 kunze ikoko kudryland ikoko plot number yangu i29 sabhuku a patikasvika isisu tipuwa munda 1993 wangu vari mwana baba wavo munda waari kurima izvozvizvo munda wababa wavo tuna mafeitsi iyo zvinhu ndikutungamira ndandiri mwana aiwa ndizvozvoserera mutungu ndikupa mafeitsi mafeitsi anozogina ndowani hazvizoti mwana mudikazi anopuwa information yavakuru ndinotaura kuti sei munda urikutunda ndewako tigadzise nyaya yenyu munda ndewangu inini ndiri kukumbirawo sabhuku vadenzere uye handimuzivo kuti mwana wani alright aiwa asati apedza iyi risiti wandinotaura kuti munda ndewangu wandirikunengekomubatsira mutukwa munda ndewako wazvizvizvo kuparamuswa kwakapusa uri kuparamuswa uchiziva ukuparamuswa iwe ungadai wakangosungwa kwamambo ini ndinoziva marelevant offices kana kuti tinotumira manhumedu vanozoasesa kuti munda unogumira papi kunze kwomunda wako ndokupi ungadai watati pangu kunze kwomunda wangu kudoperera mhera memunda wangu saka kwese kundi kwangu ndinozozwisisa kana kuti hozi ndakazouya takaona kuti kunze akusi kwako iwe unaora sazvitina usazvitina munda imhosva dzanochipara ungadai wakangosumuka kwaya kwamambo takakuenzanisai ndobasa redu kwekuenzesa nyaya dzemuganda unozada kuti kwamutare munhu anofira 2 meters nokuti pane kuda kuiswa mabhanana kapa mabhanana ane bhizinesi nyepe enda kune dzimwe dzimba nahondo anodzifira izvozvi but kwaya kwatiri tinokuenzesei accordingly todzokera kuti togadzisana pamwe izvozvi kumakasabhuku pamwe sabhuku ari wrong akapa munhu basiripo tinongomutsvagira mumwe munhu tsvagira mwana adzokere pakanaka wazvinzwisa saka sopa kwacho wanoita uye haasi mwana umwe munhu fine ndazvinzwisa chaakuedza tano chokuti mwana uyu mwana akangouyawo pa30 plots mwana uyu kana angangonova ari muzukuru umwe munhu haasi mwana waplot holder ndozvada kuedza kutaura
Mungu mambo kataura kuti mota ichika kumutonzi yazimura kandapedza kutaura unokupindura handii saka pane nyaya ina zvikomana zvakatorwa zvakakandwa achazvitora ndiani akazobapindura 3000 angazivi ndiani kuti azvisiri 3000 nokuti zvinenge zvapupunyuka nemvura ona zvimwe zvinonzi zvanyirira wega pfungwa idzi dzakave dziri dzakadzvanika so dzichikurwa nehasha unopara mhosva uri kupara mhosva nenyaya yekusada kufunga ini ndikukuregerera pari zvino ndikukuregerera nokuti nyaya ida kuti ipere mune zvakanaka ndoda kuti udzokere futi kunharaunda kuground komiti yedu inouya yeiswa asesa ndoona patangira munda wako hakuna kusina kuswa zunguruve vese vari panapa apa ndikupara kuti vanhu ndikutonga navo vari kumaresettlement saka hakuna kusina kuswa zunguruve vanongoona panogumira munda wako patangira munda ndipanogumira munda wazvizwisa pari zvino ndokuregerera kasivanda zvitina zvake paunodzoka kudarira ndinofanwa kuti ubhadhara zvitina kana kuti ufanwa kuita zvitina 3000 zvoenda uyu mwana angofanwa kukohwa nasabo kokuenda mune vana vamuri kupa vamwe vanhu vasingazivi munzvimbo uyu mwana arimo munzvimbo menyu mupewo kanzvimbo umuda kuti aizoita mwana wani ndowedu zvine mutuka unoere ikwe matyira iwe unoere haukwanisa kuroora here mumba kwako muda kuramba muri madyira mvura irambe ichitadza kunaya ichazvimina zvamuri kuita mumisha umu koinda musini mwewe wavo taura zvinitembo tivhara mtukwa skimu yakachangamira takadzvanyira vanhu vemitiisi pachuru padhara ichii uzanyayo ikabata vamwe vanhu vanga vasimu vanga vamwe vakada kumbopa kuzunguzika kudii hazvakuitika nhasi zviri bei saka zvamunoda kuti muite mimi kana uchirima pauri kurima mutoka wauda kunovaridza kuti unorima ikoko baba wapapedza here wapapedza here zvamupindura mubvunzo wangu wapapedza here ndati wapapedza here pauri kurima vana sabhuku anokwenyu masabhuku ekwenyu ndiani iwe une mhosva kudhara kai ukagovera munda memunhu haukwanisa unomira uchitaura munyaya mugaro niwo watomira kuti chikupa mhosva toda sabhuku skimu umwe chete anosumuka anonzani magube toda umwe sabhuku ari pedyo ndiani taureka munhu kana pamusoro zvatogara chizo paskimu noudiki wangu wakunyika noudiki mukati mune hekta ikwiridzira kudhiraireri kune 1 yeka munhu anoda kudhirara yeka wakana wakuita dhanda 5 hectares idzi dzadzako madiro yake wapega apa uskimu ndiana manya vapeni mtuwa nyamapeni imi mira imba muri pa mune plotka 1 hectare kukudhiraireri kune mangani 0.5 which is half hectare ndinozo eka half hectare alright saka tikuwirirana munda womukoma wako tikawaona wakapfuura eka hausi wake angati ngowirirana nokuti chapupu chabva kotisana kusumudza mtuku aiwa mutukwa mukoma wakakurwira half eka yake 0.5 yake handiti takaona yakapfuura 0.5 totoziva kuti pakuswake hani ndiyozoka kune kwako umwe kandi hakuna mumwe munhu kandi kamuda kurakura kandi stateland alright gara ako pasi ndazvinzwa zvawata ndazvinzwa ndazvinzwako handi wati 0.5
0.5 andizozoka dzokudhiraileni ndizozoka ora ndo zvakatida nyamapeni kudhiraileni kwakamira sei 0.4 0.5 ora ngaringoisemba 0.5 tokuti 0.5 then kana pazoitawo mukana wokuti unozwa kuti minda takazenda tichikura wahitika handisi kuziziva ndikuziva pamutemo ndakagarira pana pamutemo saka ndikuziva pamutemo chii chenjerai kudyiwa nenjugami dzenyu mese zviri nani kuti muise dispute moremekedza sabo mugadzirisana makawese takazopindira tinongoisa sezvazviri mutemo sezvaunotaura nokuti ndakakuridza ndokatonechi mhosva saka ndiri kuuya kuzoisa ma 0.5 ndiri kuenda pane dispute pasina dispute chimboinjoya kupfuurira kwawakaita sei kwawakaita but pane zvino ndiri kuenda pamutuku kana pane dispute kana kuri kwake tomudzora nzvimbo yake ndinouyapo ndoda komiti yenyu ndoda sabhuku okubhii ndoda angwerume vanga vari kuno ndevekuvillage kunova vanga varipo nekomiti yangu nyinyi mazvikwiza sumukai zvino sununguka munda ndewako pari zvino kusvika komiti yaita sei yauya zvezvidhina tozotaura aisiyo nyaya yapinda mudare nhasi makaenda kupolisi isiye ifambe nepolisi mozodzoka kunoko ndiri kukungidza kuti nyaya idzi makadzisanganisa tinotadza kuita chimwe chinhu don't use imwe chinhu yezeyastic yekubata umwe munhu hatidi kupota chisetirana mapese kuti tidzanyanya kana pane mhosva yakaparwa tinongobatirana huku tiri pachivanhu pedu zvagara zviri muurongwa kasi kana muchida kuti muende through the way remember tinoramba tichite semucommunity saka chiga ichi zinovaka nevaya tofanira kuramba tichita sei chionana saka muchikoramba uri nesu mucommunity sabhu kuramba une vamwe mucommunity handirozvo ndikufungidza ndisachema enemies ndikumbira mukumbirana regererano rimizi rikuya nemundharaunda pajena Thompson Jenu mati Thompson Jenu ndowari kukonzeresa ndowaipeswa inini ndachende munogara pasi paground ndochagara pasi komiti yedu hatigone kuirishafula nemasystems atakaisa but ndichaura ndoisa imwe komiti mafamba taura kuti uyu ndiye ndururani togadzisa zvinhu endai kumba kumbiranai regere